Mupfuhwira tinoita nezvazvo asi isu hatina mupfuhwira wakashata. Tine mupfuhwira wokubatanidza murume nemukadzi mumba kuti vagare zvakanaka uye vawirirane. Ndomatambudziko mamwe atiri kusangana nawo akanyanya. Varume vari kunetsa mudzimba umu vachitiza mhuri vachisiya vana vachitambudzika. Mushonga yamuri kuona apa iyoyi ndiyo inobatsira zvamuri kutaura. Inini ndinotanga neuno wamuri kuona uyu. Muri kuona wakabatana uyu. Unonzi chinami ndewechikadzi ndobvapo ndotora uyu unonzi chiname ndewechirume saka ini ndinozotora soo ndotora soo ndopa muzukuru ndoti ndanopisa apisa kudaro izvo ndoita dota achazvitemera pamusoro pechinina panapa tunyora twiri ungoti sevei dota racho ozorera two achatora dota racho ozorera magaro nezvidya izvi 3 kana vakuda kunorara anongoseva kudai dota racho opfekawo kwemazuva matatu vanogona kugara zvakanaka mukati memba yavo ndoenda panumber 2 kutora ushu wamuri kuona ushu unonzi kudii uyu unonzi dzwanamina ndinotanga ndadya kudai ah dzwanamina ndotsenga ndoti uzviona muzukuru tadya mushonga uyu gogo ndazviona ya mushonga uyu unotora bhijana ndongomisira so ndomuchaja mari yatine tataurirana ndoti ndanotora mushonga uyu woitira weti mukapu wotora chijira woputira mushonga uyu woseva so wosvinira mumvura kana mungava muchikafu kuti vawirirane mumba dambudziko rinenge ranetsa mumba vawirirana asvinira muchikafu kudaro murume achabva kubasa kana kuti kwabva anomupa mvura iyayi otanga kumwa mukadziwo anotora mvura yavo vomwa vese kubatanidza rudo rwavo kuti vagare zvakanaka mukati memba yavo kwemazuva matatu kana ari murumewo ari kunetswawo nemukadzi zvakare ndinotora mushonga uyu ndotsenga sekutsenga kwamandiona ndichiita ndoti ndanoitira weti yako muchigubu kana kuti mukapu kutown pamwe murume haabikika unogona kuti ah ino ndomuisira sei ndoti aiwa tenga machips kana chimwe chinhu chekunofadza mudzimai wako otora kajira kake osvinira machips muya oenda akaisa mupepa bag kugashirwa namai ndozvandakuigirai vadzimai vadzimai vachavhura pasuro yavaigirwa nemurume wavo ah wodya imo baba muchati ah timbonzwa kuti zviri kunaka here mabatanidza rudo mumba menyu hamuna dambudziko kuzoti murume anenge achisimwa sei gogo muchiseenzesa weti nemushonga uyu e, weti yakanyanya kukoshera chii pamhando yemupfuwira weti yakanyanya kukoshera kuti ukaisa mushonga uyu usina kuisa simba rako haushandi zvakafanana nekuti ndoti atemerwa kanyora ngotora turopa uisa apa saka hazviropa takaona kuti zvakaipa weti ndo yakanyanya kukosha nyika muweti usvinira ukangoisa usina chako chiripo hazvishandi zvakafanana nekuti kana kuti para rurimi rwako uise ipapo ndokuti zvishande ukaisa kungotora sekungodaiwo woisa hazvishandi weti ndo yakakosha mataura nyaya yeweti tinonzwa vamwe vachinzi vanotora katsvina kekupedzisira kaye kaye e, vosanganisa nemimwe mishonga e, imi munozviitawo here izvi ha inini kutsvina handiko nekuti hatingati tsvina yemunhu yodyiwa nemunhu plus iwe unoisa mushonga wacho uchadawo kudya wozviisira weti ini handishandi netsvina panyaya yekuda kubatanidza rudo zvekuti murume anoisa dutu kana kuti mukadzi anoita dutu hainini ikoko handishandiri ikoko kuzoti apo ndida kunge ndakutsanangudzirai muri kuona idzi inhoko kai inhoko dzemhuka yatinonotora mugomo handitauri zita rayo nekuti vazhinji vanozoshanda nayo tinotoenda mugomo kunotora nhoko idzodzi idzi murume anenge achiita chipfambi unotaura kuti tora nhoko idzi ndomupa nhatu kana ina chikuya kuya ufu hwacho sezvo hembe yamakapfeka iyoyo inongonzwa dota racho kuzora zora ndoti unozora hembe dzake dzese dziri muwodrobe hamupi makadikwa kana nepfambi inenge ichiti haa ndinokudai munongoitwa kungoti handibvire zvangu ini muri bedzi remunhu inoparadza manje kuti murume asangodikwe dikwe nevanhu anoda mukadzi wake chete unosemwa nevamwe vese vese ine mukadzi wani mhuka iyoyi tinopembenura Tinobvisa pai pai kana isu wacho tichikurarama tichionana tinopembenura. Munhu akaendawo kune vamwe vanogona kupembenura, vanopembenura. Mishonga iriko yakawandisa, mishonga iri munyika muno inonzi kunobvisa zvakaitwa nemurume wake zviya izvi, kuti asanganewo nemurume zvinoita. Tinosangana futi nedambudziko rakadaro. Mune mhando ngani dzekusunga, gogo? Ndambonzwa muchiita senge munotsanangura kuti ndine mune mhando dzakati wandei dzekusunga kuti mukadzi asabude kunze, murume asabude kunze. Inini ndingati pakusunga apa, kazhinji kacho ndinoti hangu kukasangana nerwaichi, unogura muswa wacho, ouya nejira repamubhedha netsono nereza, nejira racho repamubhedha nekamuswe kaya, tinosunga. Kumukadzi wacho futi, kana asina kusunungura, bonde harifani. Kana achiziva kuti andiri kuda bonde, anosunungura. Kumukadzi, murume wako akangobuda kunze kuti achinodai kana nesmall house yake, inodzokera mumwoyo, kusara kanguva kadiki diki kuti anodaiwo, inombonyepera kuda kudai kuti achinopinda, zvobva zvadzokera mumwoyo. Ndo zvandinoita pane izvozvo.